kana makakwanisa kundiendeserawo paredhiyo kana kune vanoona nezveyeuthi. Dambudziko rangu mulockdown imomomo nderekuti hamenu pamavhiki matatu adarikawa ndiri kunzwa kuti pandinorya mavheji zviya izva pandienda arya mavheji kana masuyaminzi mudumbu mangu munotanga kukurira kana saka ndandatikiwo kana muchikwanisa kundiwanirawo kana mazondo kana muchikwanisawo zamu remombe ndinotoryawo mazamu emombe wawawo but mazuva ano nelockdown hazvina kumbomira mushe baizi haa mavheji andarwa nawo haachai